Hello guys. Very welcome. Da uya kusati munhu wese ndakatuka sorry yako. Guys. Shakaoma guys. Ipo pamutona ndakadai so guys ndaya kuzoti munhu wese ndakatuka sorry yako. Sorry yako munhu wese wandakatuka sorry zvako. Ha kungotamba. Tenge chingotamba wedwe. Kungotamba shuwa. Kungotamba. Munhu wese ndakatuka sorry kungotamba wedwe. Ndifoterewo. Ndifoterewo. They msatore magraji pa Facebook. Utore magraji pa Facebook. Munhu wese wandakatuka sorry yako. Sorry yako munhu wese wandakacross line sorry. Ndansingarevesi taitamba. Hayi kanda kupindura zvisiri taitamba. Guys, mangwana ndozora kupesera remafoods. Tomorrow is the last day remafoods askana. Votai vaskana ngande tunovhota vidwe ndande munisa na SMS. Ande tinovhota skana. Ande inovhota. Ande tinovhota. Ndaitamba guys. Ndaitozvijokera. I was joking. Chingotukana ndichingotamboka paipa kujoka tichingotukana chingodi ndaya kuzokumbira regerero vidwe kuti sorry zvenyu sorry vese vandakatotuka sorry kana wakatofila offended neni please handina kana tomborevesa ndaitozvijokera zvangu ini paya skana chindivhotera iwozve vhotere iwo vidwe ndakapfeka apologies ndasara kotatu kuti ndongorere top 5 kotatu guys kotatu ndakadongorera mu top 5 guys ndakadongorera guys please vote for me number 1 achaipindi yaramba number 1 guys totoziva kuti number 1 yaramba because musikana aye akavhotegwa mukadzi akavhotegwa noti zvekutamba akavhotegwa noti zvekutamba ndofunga itori nemakambani chechawaisa mari ndofunga pane kambani yakamisira big because mavhotsi achona kana pane kambani yakamisira mari indikati asina kambani ndiani ndikandinde kambani ndinotanga ndaicha kumbureregerero kambani uko ndivhotegwe nhasi zuva rekupedzisira imba makangoregera Telicious 1 Telicious akadla ma 250 yenyu guys mukangomuregerera mangomuregerera wada adla ma 250 yenyu kweni muregera kumutadzi kutiregerera wone mhaka yeyi bedwe ndivhotereiwo please vote for me ndivhotereiwo bedwe muka izvo zviona yapa tiri vangani 300 tikati 20 rand imari tikatovhota tinotowira mu top 5 tinotowira mu top 5 mufunge akavhotegwa Esther munhu akavhotegwa uya muna abati mavhotsi akeka haasi evanhu ndifunga kuti ma-individual straight anenge aneshanda nemakambani ndofunga akaprocha kambani ndiyo yakadira bhegi kambani ndiyo yakaisa mari haiwa hakusi kuvhota kwevanhu kuya kambani iya shuwa kambani iyi pocket mobile munoziva here kuti kambani yemazimbabwens guys mari yaenda kuma-South Africans. How unfair is that? Pocket mobile ikambani yemazimbabwens guys, it's a Zimbabwean, the owner is Zimbabwean maimwana. It's Zimbabwean, the owner. Mario yayonyukugwa zvaye nema-South Africans otora mari big oenda nayo. Come on guys, mota yoinda zve reveduwe kuma-South Africans. Guys, let's do a protest guys. Mota at least ngaindewo kuma-Zimbabweans. Mota ngaitogoone munhu akainya kuvhota kunoku kuZimbabwean side. Hamuzvioniwo. Zvose vongopa ma-South Africans. Saka vari kumboimpawo maZimbabwe pakuti chii. Zvida kuitawo pamuromo futi nchida kuvhotegwa zvacho. Pamuromo apa ndopaita kuti ndisanyanya kuona. Pamuromo apa. Zvacho. But guys, sure itsozo. Munozati company ndeye Musimba guys. Company ndeye Musimba. But mari yatogwa nema-South Africans maimwana. Vaya vakatora big remasimba kusara naro muno. Votora futi motikari pastikeni. Gavachiitawo kuti mota yayi anti vakati munhu anovhota stereki ndiye anopiwa mota. Saka mavhotsi obvious musikana uyu ndiye akatora nemota yacho because ndiye kane mavhotsi akawanda.
ndiani mafutsa akawanda akamusikana mukadzi uyu akafutekwa kuchistereki. Saka that means anotora mota otora mungikiri otora zvese muno mu South Africa muno. Saka vanhu kuzima papana chavano benefita pakambani kumusha kwavo. Come on. I mean guys, ndingofungawo. Ameno guys. Ameno timu kuzvona ose. Asi ndiri kungochibva imango ndivhotera zvitipinda wekisi tingotendawo nyadzi guys. Matanda nyadzi ndanga ndapinda one. Ndanga ndachovha guys. Naividwe. Uyo munhu yanodhirifesa chipinda murodhi udarwa umana. Ya zvakaoma. Chingitone nyasha chai. Ndanga ndachovha guys. Ayo akapati pocket mobile uyo ndiye kumusha muridzi wayo ndiye kumusha kwedu panache ende ino benefita more maZimbabweans than South Africans. South Africans they can easily go kune ku Absa Capitec vanovhura ma accounts muno. And iona account rewe panache ngomba. Zvimwe zvinhu ngati let's be fair. Indava zvimwe zvimusakwanisa kungoona tingove fair. Tinashe ngomba yo unozotuka SIS MELLY chichikuru kudangoni kamuvhotera chiri panapa ndango uzotuka enda tukwa. Ndiri pa number 7. Guys, pa number 6. Ndiri pa number 6. Uzongodoti ndizongoti SIS MELLY chichi panapa nango kupindura. Andika tunovhota pocket mobile kumusha kwedu anochandisa pocket mobile muno mbank ndiani. South Africans vane ma ID they can easily go kune any bank and open an account. And pocket mobile ndiye vanhu vakafanana newe. Andika vanenge vasina mapepa sakwanisa kuenda kubank kunovhura account. Iko zvino uri kudzingwa muno uri kunzokera kunyika kwako unoda account. Andika iwo uende kumusha unoenda kumusha unodi usina kuvaka. Uenda kumusha unodi usina kugasa zvinhu. Uchida kuramba uri muno basa unaro but pekukorera dololo. Wovhura pocket mobile mari yako yopinda mu pocket mobile anti ndo basa rayo. Ndo basa re pocket mobile anditi. Saka todana nofunga ngadzikakate, ngadzifungi. Ngadzikakate zvokuti yaiti kwa South Africa ngoda titigwe kupi ku Zimbabwe kupi. Iyo company yacho iri based muno. But ndiye mu Zimbabwe nisho. Pocket mobile iyi ndiye ma Zimbabweans. Mazimbabweans anokuenda ku bank raanoda. Lunga yone une ya bank account iwe. Muna zvimwe zvinhu zvita maZimbabweans soka funga dzedu sometimes adzikakati. Serious adzifungi. Une bank account if I can ask you, do you have a bank account? Do you have a bank account? You don't have. But you want a bank account. You want a bank but you can't have because of my papers. And it benefit chi. They are also benefiting. Mari to circulate some in South Africa. Think that's kakate. Hansi Zimbabweans are also benefiting. South Africa is to benefit. South Africa is to benefit. South Africa is benefiting in this country because mari kutendera muno mu SA. Mari kutendera muno mu SA. Mari yedu. Hamuende kubasa mshitenga zvinhu muShoprite mimi. Amuende zvinhu mshitenga zvinhu nana Pick and Pay mimi. Mari kutendera muno they are benefiting even more because vanhu muno mavatenge grocery noshamsira. Antinga ka 2.5 ke hufu. Iwo unothenga 12.5 ye hufu. Who's benefiting more? Musadaro imi. Hakuna kuda kuti kwa kuzoti SIS MELLY echi atavhoterera kuti vani pamuro. Tora chokwadi. Ndivhoterei. Vote for me. Wana pick packet. Pamwe ndozinda mubank so I want to go to a bank izvozvi. Unosvika mubank utanga kubvudza mpepa akawanda mubank. Handiona. Apo tikikupa kibata ususela kafa kibata tsela kafa. Alright sharp. My kuda kutopinda mubank zvitanga unobvunza mpepa hobo. Mumwe muno manongoenda nechitupa usvika ndoda account yakati. Otofusora avhura chitupa. Iwo hauna. Ikambani yedu iyi. Vari kubenefita more. Izvo zvimuri kushanda. Makambo masikana vebasa vari mudzimba mari kushanda vangani? Do you think kuti vanhu vemuno vanoshanda mudzimba dzevanhu? Vanhu vemuno avashandi mudzimba dzevanhu mazimba. Saka vanhu vemuno they are benefiting. Vari kupiwa ma services nemaZimbabweans. Andimona vari kupiwa unoona South Africans anoshanda mumba memunhu ndiani kuno. Asi maZimbabweans arimo akateramira veduwe akazvininipisa akasiya dzimba dzauko vakushanda muno toti kwanzi we are benefiting. What are we benefiting muno? Tikungo i50-50 atidi kusara chizvikisira guys. This is 50-50. Andimona ende kana muma restaurant makazara mazimba vanhu vemuno havadi kumira makumba ya 24/7
kana kuti zvima Mr D munonzana ndi drive chimdudu icho kuti ndinde kuno uyu vanhu maZimbabwe nzanita zvinizvi andika imari dzavo mari ritendera muno munyika kuZimbabwe kunoenda shoma mari ritendera muno guys ndivotereiwo mari yongosara muno mari yongosara muno naimi mari yongosara muno naimi ndivotereiwo chedu muno kungola izvo zvimazimba zvavo izvi nokuti kwedu zvinodhura otherwise ka mari vari kutobenefita more everything chiri muno muchinorova nemuzimba pinda mumamainum vari kurova production mazimba kuti ikonomi yemuno muifambe mazimba maengineers emunoita zvinhu zvifambe mazimba kumagetsi kwacho mazimba pamwe paiko mazimba uye muno havadi kumukira makuseni vachienda kumabasa vaiti vasiyepi kusanzara dzakadai kati ndivotereiwo please ndauya kuzochema chema ndivotereiwo please vote for me vote for me vote for me guys ndivotereiwo makuseni tifume takarova mavotes ndivotereiwo guys mukangoti alright ngatingoita so kuvhota kunogona kukuremera mukangotenga ma 20 rand airtime 20 rand muchikanda panamba iyoyi pa 064 ya 064 muchikoisa ma 20 rand enyu muchikoisa ma 20 rand enyu at the end of the day tenge tave nemari masecurity yavo mazimba kuti vasabigwe umwe ngati vachibigwa everyday nemuno mazimba ndiwo akachengetedza makambani avo ndivotereiwo please vote for me guys vote for me please vote for me please I beg ndivotereiwo please in SMS 103 to 37304 ndachema guys ndakupaiwo mafacts anokodzera kuti mundivotere ngaindopinda mubhengi muchawa zvandobvunziwa mubhengi mirai mumwe zvandonobvunziwa mubhengi izvozvo munhu muna nongosvika achingonotika 1 mubhengi mandikupindawo munhu muna nongosvika achingotika 1 zvinhu zvake zvichitofa iwo tanga waburitsa paperwork hobho tanga wanzi tipe mapepa ako une permit une chakati tinotanga tambanopinda pa-cross examination handizvi nitokuinda ende unowa ishi zvandahakira unobvunzwa mubvunzo wobhobi bhengu manje mune makamera ndiooneka I've given you enough reason to vote for me, guys. Vote for me. Bye-bye. What is it? Okay. Bye-bye. Hapana kama mkavota ndo winners. Imimo winner ugona kuwina umoja. Mota gawe kuma Zimbabwe guys. Mota gaito kuone muna nemu Zimbabwe. Vachivhura chidhoo chavo chifundo tofamba sei nevidiko zvasiri kuda kubvika chidhoo chavo kunge vadivhura si vatovhara izvi tivhurirewo ripirewo asati chatopinda green light tacho harichinjiri security aripo it's not opening. You press this one. Wait, oh, choice. Okay. No, wait. You do not allow. Press. Go. Okay. And the press. All right. Push the door. Okay. Thank you. Green light has got to change. Quite you by what button.
Old parent yakati new family. Kana ndoda mudress niko ndingaso guys, nditori nekoni musamutwa kungwara chi guys, nditori ne stress ndoda kutowina. Nditori ne stress zvekungwara zvazvinopera kana une stress guys uchida kuwina. Nditori ne stress kungwara chi ndakana tombongwara ini kapurusa zvisingatoiti ngavandivhurirawo ini ndima ita kuti ndizoti ndivhurirei udho ndima zoita kuti nditi ndivhurirei udho asi vangondivhurira wani vangona kuti munhu akamira padho ari kugwara kutatarika nedho vakarivhura vangondivhurira wani dho racho aiwa zvavezvo ari kuona ndakatasa asari kudona pafoni vhurira dho shanga minopera kana une stress guys. Ndakazopita kuputika nokuseka panapa ndikadzingwa wangondivhura warongondivhurira ona kuti kune maimbuya yakangomira pamukova ndivhurire varivhura guys, musandisekeze ndiri pane vanhu guys, musadaro guys, ndada kudzima foni ndakudzinga kudzima foni vanhu vakutondinyeya ndakudzima foni mukupesekeza guys, musadaro zvakaoma ndipanapa kana stress inopera ndandiye stress guys, ndibada pa6 ndopinda here kana zvinhu zvaungonitaridza chingopunyika kuseka ini ndovangorivhura chiti vachida vasingadi mumbotimbovashandisawo ndisadi ini zvikandaro kuti ndandivhurireiwo andivhurirei ndikuti my guys, ndakuinda guys.